Ari baba Jehovha masimba ose zvokwadi forovho yoda kundipinza paini zvokwadi Mwari ndoda kuti mungondibatsirawo ndiwane mavhiri maviri waya hakuna kumira kwazvo nokuti ndini kuchekerera shoka kuinda kwagu kuti mubada unhu handingambozvigoni hazvibudi asi mirako yacho yekuti ini ndinge ndine vhiri riri kunzi ndisabatwa ndichipohwa rimwe tiketi pazhira iri ndokumbira kwamuri Jehovha musikore kana kuti bhenzi yangu haingamborambi yakamira pano zvokwadi ndakutorya kutofamba nayo nekuti chinhu inonzi tiketi chunyombaigwadza hakuna munhu unomboda kana kumboona tiketi mukati meupenyu hwake achifamba pazhira uye upenyu husina kumira zvakanaka achifunga nhoroondo nendangariro dzakandoti purojekiti inofamba kwazvo here purojekiti ichapera sei wosvika hako wakamirirwa nemapurisa vakapfeka green dzavo wokuti aiwa may you please stand aside and stand up and sit down again tikupe tiketi rako vachisekerera Jehovha inini handidi kureverai nhema ndiri mwana wenyu chingondibatsiraiwo zvokwadi ndiwani mavhiri maviri nekuti kana iro birthday rachona richatonakidzira ndakatasana naro kana ndongoramba ndongosangana nemhepo dzakasiyana siyana tiketi chinhu chinogwadza handidi kureva nhema ndagwadziwa mwoyo wangu uri kuchema mwoyo wangu uri kubvinza mwoyo wangu uri kuchururuka nemusodzi izvozvo handisi kugona kana sadza handifungu ndichakwasa kurirya muzuva ranhasi nekuda kwekuti ndanyoregwa tiketi parodi naizvozvo Jehovha musikorenga ndinokumbirawo zvangu miracle vhiris miracle 2 mavhiri shwa ndo andokumbira kuti ndirambe rine basa nekuti kana ndisinawo kuwanawo miracle 2 mavhiri andapuwa warning yakuti ukafamba zvenawo mangwana tinongokunyorera imwe tiketi handichazivi kuda vanototora bhenzi yangu iyo veinda nayo hamunozviona manje saka ai ndinongokumbira kuti dai ndikangoona munhu unokwanisa kundiblesa ndikwanise kuita sei kutenga mavhiri angu maviri ndisasungwa ndifambe ndakasununguka zvokwadi pazhira ndisahwa hana yangu ichirova kuti gidimu kana ndaona mapurisa ndisafuwa nemwoyo kuda kuvatiza nguva yese yandovaona ndivate hope dzakanaka kwete kungovata hope dzekuti mazuva ose ndinongorota pamwe ndichivingwa nemapurisa kuti vagondisungira mota yangu yakadai kunaka zvayo Jehovha musigwedinga naizvozvo ndinoti Mwari baba chindinzwaiwo ini tinzwirewo tsitsi pachiroma anoti ndiwochi zvichemo zvedu hakuna chinhu chinogwadza kunyorwa tiketi mupurisa achisekerera imi kuzi mukuzoti mhosva yenyu ndeyei seizvozvi guys unzi handizonzi imhosva akakuisa mavhiri 2 akasiyana saka tiketi renyu ndaipinopakapo tiketi hospitality in writing a ticket makambozvona kupi izvozvo chimirai pasaidi apo vari kuuya zvavo vari kukunyorerai tiketi hau baba simba munhu unondisekerera achindipa tiketi mambozviona Mwari baba ini nhau yemapurisa zvatanga here zvadzoka here zvokwadi zvegore riya ini ndichiropa rangu nemapurisa handisi kuti rakaita sei Jehovha ndoda kumbotopa pureya huri kwazvo handifani kuwanikwa ndichinyorwa matiketi pahekera ini hazvigoni maisimba uyai nhasi hatigwadami zviri sei guys for the people nhasi handisingatombofara guys ko ndazobatwazve nepolisi yekwababa Simba ndazobatwazve nesimba guys for the people like I'm very very sad I'm not even joking ndabuda ndichanotsvaga mafuta nemadomasi nemavheji nemagrovhosani amaisimba avakapuwa sepresident aya ndiri kutirega ndidzozi nepolisi heo makasa stand up and listen to me mozviona manje ndiri kuseka but it's not funny ndatomira almost nguva yakati oka ndikati zvikanzi mhosva yako ndei uyawo ndipe ndichiita tsanangura mhosva yangu baba Simba ndo mhosva yandasungirwa iyi yevhiri kwete yekuindisa vana kuchikoro kuti chivhiri ichi hachifani kufamba chakanzi SMX nekokokoko chitoko ndo chandasungirwa iri tiketi rangu iri vanhu vaMwari ndarwadziwa iro vhiri rangu iri motoona baba Simba watobayiwa ndo zvararaita ndokubvisa vhiri iri ndabvisa vhiri iri kwakuchiisa bhisiketi moona kuti ranga radlika havana basa nazvo mapurisa izvo zvokuti uri kuvaexplainira kuti iri vhiri racho guru rakabuda waya then ndobva vatanga kutenderera nhasi Mwari tagwadziwa ini bva vauya apa iri nderimwe racho iri zvikanzi imwe mhosva indasina kutoriona iri ndasina kuriona ndo zvarakaita iri vhiri ramunoona apa another crime zvakare iyoyi Mwari we ndatinasi Mwari we ndeiwana mari yekuekera iri rakanaka iri harina dambudzo iri vakati iri rakanaka asi mhosva dzakawanda
tochiuya pane iri zvakaitika ndeyekuti megi rakangofanana nigirine uyu but megi reapapapa munhu wakasunga wakadii wakaresha kusunga pamamegi ndokubva megi raradlika rakatosara kubed bridge kuti anichatozorisa pabhazi but megi rachoni apa patanga waiti rinogona kugasa nealuminium saka iri ritongoriwo rimu rakangoenzana nemachi rinopinda masaizi chiwe masaizi 14 iri isaizi 14 vhiri iri isaizi 14 futi haimozviona saka mhosva yangu yandanyorerwa tiketi muzora nhasi iri kundibata chaizvo mavhiri maviri waya iri riri apa papa nechibhisiketi ichi ndo nhau yanga ndichatopindira chaiyo apa pakundiprotekita ini kuti ndisafa asi ndiri kugwadziwa bate uyabata patoni ndiri bate vhiri rangu iri maisimba toita sei ndandainda zveni ndandapindamo maisimba toita sei ndandatopinda mukati ndekuda kwevhiri moti chiine nhau yevhiri nanga rato ndandasungwa zveni tototi tikumbira tinamate zvine simba kuti vasatorerwa mari ava vanzirewo tsisi mwandizirezizimaisiva iri tiketi sokuti ndinasaka izvi ndiri kutya kudzokera mangwani ndichaita sei kana pane pachidiwa mazenge because kana ndikatodzokera vachandisungazve ndosungirwa vhiri toita sei ndo nhau yava pano uku kana munhu akandoda kupai mazenge ndichazvifambisa sei nekuti zhiri yandofanira kuti ndine nayo mangwana kuti ndinokwanisa kutanga kutsvaka mazenge kana pane vabvisa mazenge nhasi handinamboona munhu andibvisira mazenge nyaya yandandanyanya kufambira ndoyo yechikafu chekuti tibike pano so now ndiri kuti maisimba munhu akati ndakublesa ine mazenge 3 maviri ndichaenda sei kwaguti mupandawana ini vhiri rangu harigoni futi hatigonisi kudzosera vhiri iri rosungisa vhiri iri ndotosungwa futi imhosva kufamba nerakadai izvozvo nditi imhosva kufamba nechibhisiketi icho saka ndichaita sei ngatichiita solution nandigoni kugurira nepakati I cannot toita sei poitwa sei baba simba maisimba hamugoni kutaura muchandinamatirira nhau yemota yangu ndo pamuchataura baba simba toita sei iri tiketi andirwadza ngei aiwa ndazviona zviri kutaurwa nasisi nenyaya yemudziyo motikari yavo kubatwa kwavaitwa nemapurisa vakapuwa tiketi ndiri kuti inini dai Jehovha wedenga Mwari vatinzwirawo tsitsi zvaita kuti zviendekerere zvinhu zvatakatarisana nazvo zvikuvakirwawo musha uyu tingonamataiwo isu tichinamatawo tiri kuno zvakasimbawo basa redu rienderere mberi rifambe chokwadi ndiri kukumbira denga ngaritinzwirewo tsitsi nengoni shuwa vatiregere inini ndiri kuti mangwana handigoni kuti ndibude ini ndakutoryawo kuramba ndichipuwa matiketi aya because the moment yandichadzokerapo vari kundipa rimwe tiketi ndavabvunza vakati bhisiketi iri ngaringofamba richisvika pagaraji uye iro vhiri kura kuti mavhiri 3 vane vhiri mukuza tiri kuita mari ndakamavhunza mavhiri aya 1 vhiri riri kunzi $45 so inini handofanira kutsvaga $90 right now I cannot do that hamunozviona unless ndawana munhu andiblesa nekuti ndiwane mavhiri maviri kana aripo ndaundiblesa but for the meantime handitozivi kuti ndoizvifambisa sei because ndikangoenda ende block iroro harisi kubva saka ndichaita sei kuti ndidzoke mamupandawana ini kufamba neshoko ndamamupandawana bodo ndingatokwira chimota kani asi ndotozodzoka nechimota kana ndikawana anondiblesa nemavhiri achoni ndodzoka nawo because otherwise vatoti vanondipa rimwe tiketi ndotopedza yekera this time anenge kutondipa yekera vatonopondihwira tsitsi kapa vati bosi vangafanira kundirovawo sava vakazondinyoravo chomasiya baba tinochema kwamuri muchinzirewo tsitsi mukwetinokura nechivava ndinodaidzai mutumwa baba edhibo ndimakatanga shoko iri mukatinokurana ndinochema kuti musishero varege kusungwa parodhi vanokupisa mari mukatinokurana chivava mutumwa baba edhibo ndinochema kuti mota iyo inzi
pfuura zvako mukati mekurama chebaba. Ndinochema chirigonai kunonyadzisa Satani mukati mekurama chebaba. Tindiretire kuti tiri vana vadoko paya chatinoziva mukati mekurama chebaba. Baba, ndinochema simba rinobva kwamuri mukati mekurama chebaba. Tinokumbira tsitsi dzinyoro kwamuri mukati mekurama chebaba. Amen. Hamunozviona ndakuudzai kuti maisimba akangonamatira zvinhu zvangu zvinoita. Uya pano ndinamatire mota yangu Benz ndamboipapure yandigwadza tiketi yandibata-bata kuti achokoti ndakasingarifungiri. Hamunozviona kurohwa tiketi usingarifungiri chinhu zvinombaingogwadza hakuna munhu asingazivi parodi. Muzita raBaba neMwanakomana Mweya Musande. Amen. Hamunozviona kuti Benz ndakwadziwa.